between time, want to live this time. Kuneva na testimonies. Varukunzwa kutwa Sister B. Amen. Tinoda kutenda zvikuru nemabasa edu etiri kuitwa nababa wedu. Amen. Takapiwa pekugara. Amen. Ndandatokanganwa. Toda kutenda futi nyaya yemagetsi. Amen. Yanguwa 24/7 ngwengwengwe. Amen. Ndiri kutojekerwa kuti mari yedu yetiri kubvisa yezvegumika iri kushanda muchechi medu munomo. Amen. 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 Wonderful. Thank you so much, Sister B. Mabva jekesa kuti mari yedu yezvegumi iri kumboshandei kune vanga vasiri kuziva kuti mari yechechi iri kumbofamba sei. Wonderful. Amen. Glory. Amen. Aiwa, pamari papo. Aiwa, inini toda kutenda baba vedu. Because masiweji izvezvi takufema fresh air. Toda kutenda baba vedu vakatigonera. Iwa inini ndinoitirwa zvakanaka. Hallelujah. Wonderful. Amen. Panguva inoika sikadi kupedza nguva. Toda kusira nguva kuna Mukoma Brown vachiteerwa naprofeti vedu vachitaura mashoko mashomanana pamusoro pemabasa akanaka. Mukoma Brown. Wonderful. Reketere baba shikineria baba retekere motosoko riki. Papa. Make my world so wonderful. Papa, ndakukutenda ine kukumvura. Mvura takumvura yakachena. Imi, tuwache hembe dzakachena. Unaenda kachena. Papa, nere baba shikineria. Amen. Prophet case. Baba wedu tilowana takawapiwa naise. Baba wedu tilowana takawapiwa naise. Kuti takawapiwa naise. Glory. Amen. Aiwa ndinofunga kuti kuita kuti utungamiri hunyasoita sei. Ndofunga muri kuona mashandiro ari kuita mari dzenyu dzezvegumi. Handiti muri kuona hapana kana anoita dhauti handiti. Kakuita kuti utano kuvanhu naika kolera aimboti bate pakaita sei pakadaro maona manjika. Aiwa, you are wonderful. Amen. So tiri papo handitika tiri kuda kungoti Amen. So Amen. Tine urombo ka prophet vedu avasikunzwa zvakanaka. Papa. Vasikunzwa zvakanaka. Munoziziva avarapwe muno munyika. We should pray. Let's pray. Hallelujah. Amen. Tine urombo kuti prophet vedu vasikunzwa zvakanaka. Tinogona kuenda zvedu kudzimba, tinogona kuenda chechi yedu inasi yagumira pano. Elders chokumbiro tisare tite meeting. Elder nyika dzarema Nyika dzino. Ndizvozvo na elder vedu vamangawa chokumbiro tionane. Pafamba. Inise munhu unonzvera mweya narasonzwa kuti mweya uyo wabuda uyo. Mukati haisikorera. Papashwa baba, papashwa. Satan. Haikuna udaro munhu waMwari. Aiwa, pafamba Satani umene. Satani chai. Ndakazvitaura ini kuti gore roga roga ngakuitwe musangano tinamatira mweya yakadai somona. Musangano weipapa pari kupashwa kwaite papa. Doti nomama nemakorere ikoko. Elder mapindwa nei. Aiwa, hapana nsekera mukupasha. Pafamba Satani umene.
mweya wacho kuti kutu.